atibatike zvechopu chopu. Pamusoro vakuru vedare panapa paita nyaya iri kuvhundutsa zvakanyanya, iyo nyaya yakaitika kukwekwe kunigirikini kunonzi kuslowela constituents kuward 4 pane mine inonzi Tiger Reef yakavhara zvayo, but pangosara vanhu vachigara ipapo paward 4 ipapo. So nyaya iri kunetsa panapa, kune murume ari kuzviiti hanzi ndewe Zanupf akaningirikina akamitisa mwanasikana ane 15 years anonzi Mary. Nyaya iyi iri kutonetsawo vanhu vemuraini vakatovhundukawo nazvo. So kutaura kwandiri kuzviita, vanhu vemuraini vakakwanisa kundibata vachindizivisa kuti hatichazive ende tinotya kuti tinge tichitaura nyaya iyoyi nekuti tiri vanhu vekuti tinenge tichiswera futi munzvimbo imomo. Tinotya kuzoitwa coward, kuzoitwa rough nevanhu ivavava. So nyaya yacho iri kuitika ndekuti mwanasikana paari kunzi akamitiswa papa akabva azotamiswa ipapo, and she was form 2 akazotamiswa ndobva anorogerwa kunana mbizo kunana kwakaita kutown ukoko, kuitira kuti vanhu vepamaraini ipapo varembe vachigara ipapo. But murume uyu aigarawo ipapo Tiger Reef mine, but onyaya kuti vanenge kuzongowanawo zvimadhiridhiri zvavo zvavanenge vachingoita. Murume ari kunzi ndo paakazotanga kunowanawo panotenga imba yake kuNew Town muna Eutakawira Avenue, ndo paanoningirikina imomo ende panamba 7 ndo pa10 pemfesi manje kupata se paari kugara. So this information is very important kune vanhu vepolice kuti mugare muchimbofambirawo nyaya monyatsa kuiinvestigate muri paground ipapo, because vanhu vari kutya, but kune mwana ane pamuviri iko zvinezvi, ende mwana aidzidza paHerenchos mukwekwe. So munokwanisa kunonyatsoonobvunza kuti Mary Kavundu, where is she, mobvunza pachikoro pacho, nyaya yotofambirika. Ndo basa racho kare maningirikini remapurisa kuti munge muchita se muchinodzifambira nyaya dzacho zvakanaka. And this other thing, mfesi manje anotemba zvemusangano, that is the reason ndazvitaura. Ende kuward 4 ko ndoko akazviitira, ende baba veningirikini vari kutoningirikinawo, vari kunzi vanenge vakatambidzwa mari ndobva vanyarara. Ndo pari kunetsera nyaya yacho kuti baba vemwanasikana vakapiwa mari. Mwana aitoenda kuchikoro, pakazosvika August ndo pakatoonekwa kuti mwana atoone pamuviri patoone kuma 2 months ikoko paanga ametiswa nezidhara. Zidhara ratiri kutaura ndezvaro iri ritori kuzvi 40 years ikokoko. Ndo parinenge ndo kune makore acho ikoko emfesi yeye. And the guy is not new in doing these things zvaari kuita, zvaari kutonzi Anthony sango remadzimai ake. Nzvimbo yandiri kutaura iyi kune vanenge variko vanonyatsoziva kuti ndeipi, because ndiri kutaura nyaya yekukwekwe panapa. Ndo paita se pandinoningirikina vanhu vakawanda vanosvika kutaura nezvake, aitombodawo kutoitawo zveningirikini zvekuti akansela izvozvizvi. Ende pari kutonzi pachaitwa mapuraimari ari kunzi ndiyo vachada kunoningirikina. But zita rababa veningirikini mukangoenda paTiger Reef mine yatatokutaurira iri muslowela ward 4 Slowela constituency kuward 4, mukanobvunzawo kuti tikukumbira kubvunza vanonzi vakavhundu ipapo muchingopinda kubvunza vakavhundu ndiani, mova investigate zvakanaka. Tinoda kuziva kuti mwanasikana akaenda kupi, because hatikwanise kusekerera uchimitisa munhu because of unosapota Zanupf. Ndo zvonenge uchitemba kuti vanhu vemuraini vakada kungondikina newe vanokuti vanhu veZanupf vabatwe. I'm willing to share even the phone number some of my relatives. For now pandiri panapa ndakatobata phone number dza brother vemwanasikana uyu. So if you are in Kwekwe or kana uri mumwe wemapurisa, just prove me kuti uri mupurisa ndobva ndakupa number dzani dziantsvadzi. Kana usiri mupurisa, I'm not going to give anybody phone numbers. Kana as long ngori munhu wemupurisa wemutemo chete ndopandokupa number dziantsvadzi zvokuitira easy kufambira nyaya iyoyi. Please toda kunzwa kuti zvaitika zvinhu, toda kunzwa kuti paningina, because hatichadi polisi yekuti makangonzwa kuti munhu akadai so ari kubuda chita against Zanupf munomhanya munorakasha. Pachibuda nyaya dzakaita sedzidzi kuti munhu anomitisa mwana ane 15 years moramba makanyarara. Munenge makutiomesera vedwe, munenge makutiomesera. Something must be done, and we have to protect the girl child by all means. Hazvizobatsirika vana vadiki vanongofuririka sevanaka, baba obva upowa mari vonyararo, ende vanenge vachitosvika ukada kutaura unotaura kuti chi hamungagarike kamukwekwe munongoziva life yekumakorokoza. Hazvizonyatsopera mushe please. So
do something. Enda munotsvaga Mr. Kavundu mubvunza kuti mwanasikana ari kupi. Pandatokuudzai ipapo vanhu venhingirikini, do something, endai munopinda ipapo. I think this information inofanira kusvika sezvaingori. So muri yeZimbabwe kuti inyatsosvika kune vamwe vazhinji, like this video, share this video, shoko ngarifambe. Atingasiye vanhu vachimitiswa ka aungashandise zipe yako chitemba kuti uri munhu weZanuPF ka. Aiwa, munhu wese akatase akakosha. So please, shoko ngarifambe, video ngarilike, ngarishare tione.